Zita ndoitwa Sadare Munisi wamamunaye mazuva apfuura. Ndiri kunzvimbo yekuMozambique ndichiyeresa MP wedu watatinaye kunzvimbo iyoyo. Vazukuru, zivai kuti matambudziko enyu amuinawo ese neuwandu hwawo, ndipo pano patsime racho ramunomwa mvura muchikwanisa kuzororapo. Tinobata matare, pane vakawanda vari kudzingwa mumabasa, vamwe vacho vari kutoda mabasa vachiashayiwa. Aiwa, pano apa tinogadzira. Kune vamwe vari kutocherawo migodhi, zvinoita vana vevamwe vanhu vachitoshayiwa mari mukati memugodhi, asi pano apa aiwa ndipo pamagumo acho. Kune vamwe wakanaka kudaro, uri jaya zvino rinotopfekawo nesutu, musikana akanaka, kushayiwa munhu anokuda, aiwa hazvipo izvozvo. Tinokuti tinogadzira kusvika pakuti udiwe, uvake imba, imire imba. Vamwe vari kutotambura, ava nevana vakawanda asi akasiyiwa nemukadzi, umwe akasiyiwa nemurume. Dzimwe imhepo dzemadzinza dzisingadi kuti uvake imba yako, zviri kutotambudzawo. Dzimwewo kuti ndivatete vakafa vasina imba, aiwa pano apa hazvishandi. Tinogadzira munhu tomubika. Vamwe maprofita ari kushanda zvisingabudiriri, vamwe vanhu vova nemashopo avo vari kutodawo kuti dai vanhu vauya vakwanise kutenga zvinhu zvangu mushopo izvi. Aiwa, tinobata dare racho pano apa nezvinhu zvakawanda. Tine maronda atinobata ari kuramba kupora, kune swo swo tala leswi hi endlaka, ha tshungula swilonda, cancer na swin'wana hinkwaswo hambanahambana, kumbe swi tsandzile xibedhlele, swi nga swi tsandzile madokodela, aiwa kona kwala ka Sadare Munisi. Sadare Munisi i Mutsonga Tsonga, Muchangana cha a nga helela ku huma Xikombedzi Chiredzi number 4, hi ye mina loyi. Naswona ndichiti kwamuri vazukuru, zivai kuti Sadare Munisi, kunyange muchinzwa Shona ichitsveyama, aiwa ndiri mwana wemuno muZimbabwe, paChiredzi apowo ndiri Muchangana akaperera paChikombedzi apo. Vanotoziva vanotoziva nekuti Sadare Munisi imwana waningi ningi kubva panamba 4 paChiredzi apo. Ndinotenda vazukuru, pane zvakawanda zvamuchabatsirika nazvo zvakawandisa. Kune vanhu vanoti aiwa ina handidiwi, hapana nyaya dzakadaro. Unodiwa kana ukangopinda munomu. Kupinda muno chete watoita mushonga wacho, unototanga kufara, kusunungurwa mune zvakawanda. Panapa tinobatanidza vadzimu vangu inini nevako, vakuitire zvipenyu, urarame uende mberi. Vakawanda ikoko kwamuri, ndikatendeka tsvimbo yangu iyi, ndinoti wapora uri ikoko. Farai vazukuru, ngatisanganei zvekare paKuwadzana 6 pano paHarare, ndo pandiri. Torai nhamba paskirini muzive kuti aiwa inhamba yaSadare Munisi. Ndatenda zvangu vazukuru.